Mwana wangu inini ndiye mwana musikana mumwe chete. Akatorwa ari form 3 2016. Atorwa ari form 3, ini ndakazoda kuenda kunotora mwana uye sezvo aienda kuchikoro kwaMurewa. Ndasvika ndanotora mwana uye kumba kwavo. Ndobva auya futi, ndokutora futi mwana wewe. Vaibva aendesa vano baba vacho vanoshanda kuBindura. Mwana handina kuzomuona. Ndikamboedza kudaita zvepolisi. Vepolisi vakazondipa advice kuti, ah, mwana wako uyu asara ne two Unotaura chipano nyaya chete. Vakaroodza mwana wake uyu, iwo asina kuroodza. Mwana Varodzewo ndadoera mabvuto akamuroodza sei mwana wake usina kuroorerwa? Zvakazoita nezvekuti vagara kwekwe kwakaita vana two pasina kana kuyobvisa pfuma kana kumbosungirawo kuti mwana vakakusunungutsa vega ikoko. Gore 2017 ndopavakazouya nekamombe ne8 bond. Vadaro, ndakakwanisa kuzvigamuchira. Ndobva ndati, akamombe aka ndekemhosva, makasunungutsa mwana wangu kozve vana vaviri musina kana chamandipa. Saka vakazodzokera, amukurungai, vakazogara futi zvamuchose, havana kuzouya kubva vaita izvozvo. Vakazouya manje vachipa mhosva vachiti mwana wangu abatwa nechikomba kuHarare. Kubva muna pa 2 years ndisingatoziva kuti mwana wacho nemukwasha wangu ari kupi. Ndikazongeri kana ndaona musi wa18 December gore rapera, vauya pamba nemota nezvinhu zvese vachiti mwana wenyu akabatwa, nyaya itori kwasabhuku, nenge makatomirirwa. Ndikati, aizvi kupesa apa ndambobva ndanzwa kuti vana vari kunetsana, panozvikitika nhasi uno makunditora kuenda kwasabhuku, sadombo ndobva wauya kunditora kunditaura nditi uri mukwasha, chienda kamunotaura nechikumba, munotaurirana. Kana mataurirana mozoya kuita sei, mozoya kundiudza kuti ndozoudzwa kuti zvakapera sei, pana kuti mungoti nhasi uno asi makutonditora muchinekera. Saka vakazoenda kunotaurirana kwekweyo, vakapanana mhosva, akabhadharisana, chikomba chikabhadhara, chikabhadhara. Mangwana acho ndobva wauya kwandiri, zvikanzi, tava nemwana wenyu, tinyaradzirei. Ako afirwa here? Ndokunyaradzirei, afirwa here? Saka ndikazotini, aiwa, handigone kuti imimi ndikutorere mwana wangu ichiti ndikunyaradzire imi. Chindipai zvinhu zvangu pamberi, mouya nemwana wangu, handisi kuramba mwana wangu. Saka ivo pavakabva ikoko ndobva vazorangana futi daro, vakati akana, vakabva vaenda kamombe one, kamombe kaendobva. Ndati, mukuziva here kuti hapana kana mbonano kana chii chamakabvisa? Saka ini ndakuchitora kamombe aka, ndakukaisa pambonano. Tadaro, ivo vakazotora mwana wangu, yaona kuti ah, zvinhu izvi hazvina kumira zvakanaka, tingabvisiso zvimwe zvinhu pavazukuru vavaviri nemwana wangu. Ndobva vaendesa kweko, vabhadhara mombe kweko, ndobva vaita hovhi ikoko, ndobva vatoti kusiya mukadzi wako wepano. Vazukuru vavo ndobva vatakura, ndobva vaenda. Mwana wangu akada kutiza kusiya mwana waye kacheche kanga akachinzi akasikavo. Ah, zvasisa ndokuzoteerwa pai kutsvagwa achengetedzwa mumusha manga asiyiwa muye. Saka indakazovamhangarirawo kudare ramambo, raheadman kwaChigango. Ndobva vanzi ivo ndobva sajesa vega ndinotoda kubhadhara mombe two kuti titi mari vana. Ndati mari vana pasina zvamangobvisa kubva kumashure, kutangira pangomara vana. Saka vasati vabvisa. Zvavakazondiita manje, vainoti mombe two vachiti ndotomara vana, ndobva Order. No, varume, tinoda kuti munhu ataure kwandiri, shungu dzake dzipere, ndobasa rangu. Vabvisa tumombe tuno two, vasati vambonekera baba vacho pesa paita ana mukurungai tasingatozivani, vachishandisa mukoma munin'ina ndovaita ana mukurungai nechi ndovaiva kwandiri. Ndikazowana zuva remudare rapaheadman, ndopandikazoziva ana mukurungai vakundimhangarira kwaheadman. Saka nyaya yakatozoenda kwaChiswiti, ndotorere pepa ravakazotondisungisa kwaChiswiti, tikazoitenda iko zvino izvi, kwamambo Chiswiti, vachiti tini ndatora mombe mbiri dzedza vakaenda dziye bcause ndakandadzisa, ndikazodzisa pambonano. Ndikati, aiwa, imi kwese kuti atakotenderana kuti vana vagarisane. Saka vanhu, mwana wangu akari kuchikoro, mukamutadzisa chikoro, mukatiza naye, nhasi uno mako yanyaya mwana wangu iko zvino izvi akuberekerai vana, nhasi uno hapana chamandipa. Imi mapuhwa nechikomba, matora kuti imi maenda kuroodza mwana wangu kune chikomba chee, ndizvo here? Ndakamirira mwana wangu. Saka vakabva vaenda kondimhangarira futi kwaChiswiti, kwaChiswiti ikazovakona. Saka ndopandaona kuti, ah, regai chitsvagawo nzira yekuti vanhu vamadzisabhuku vanotorarama. Kana pandakabva nemapepa ndichisvika kunopa sabhuku wangu wacho, munin'ina wake ndo akasungwa nenyaya iyi. Saka vakabva vangoitsikirira, vakatoramba kundipa mapepa acho kuti vasaini. Saka vanhu vazoti, ah, regai ndichiuya kuno kundinzwa kuti Zvaitwa mwana wangu ndo zvandiri kuitwa kuti vana vaita kuroodza mwana wangu iwe wopiwa ini ndisina chandipa. Mambo wako ndiani? Headman Chikango. Mambo wako ndiani? Eh, Chiswiti. Chiswiti akaita sei? Eh, kwaChiswiti hatina kuzo kwaChiswiti yapinde vakapinza yavo iwo yokuti ndatora mombe inini mudanga mavo ndavabira mombe. PaChiswiti ndobva yadzoke ndasungwa kwekweoko. Chiswiti aitonga. Eh, ndobva azoti nyaya yenyu iriyo yemari yepfuma dzokerai kwaheadman. Saka kwaheadman kwe ndaidzosera zvakare kwaheadman. Headman ndobva yango havana kuzoitawo action vakangouya mupurisa vakaibva ati tipei mari yekusunga yekuti twasunga. Ndikuda kupfuma yangu yemwana wangu. Ane vane vana 2 wechipiri ndiwari kuti haasi wavo. Apa mwana musikana akatobva wakakusisa chikoro. Andei vana 2 mombe 2 dzedanga maine masungiro pazaita 4 mari sambo 2500 iwe unodzoka kana pasina uenda nechikoro. Special Murari. Special Murari.